Chandakazodzidza nekuongorora nekunoona, hakuna munhu anoita prophet kana prophetess asina chivanhu chekumusha kwake. Vamwe vanotobatsirwawo maissues epabonde chaiwo yekuti ana alaji ana baba mubedroom zvine zvisingaite sei zvine zvisingafambe zvakanaka. Vamwewo vanobatsirwa naudzewanani vari vakadzi. Vanhu mahigh profile vanoitawo zvebonde. Ko bonde rine basa nekuti uri high profile here? Kana honorable kana managing director, munhu anoremekedzwa munyika titarisiri kuona wakabvisa hembe uchita asina basa. Munorevei muchidaro nekuti kunyange mutungamiriri wenyika chebonde anotoita? Zvafanana nemi tateguru tonzwa kuti mukuita zvebonde munenge machipisa kaofisi yatateguru. Regai ndichange ndaseka. Tonzwa tateguru akuita zvebonde. Wakati bonde rera kuti washungurudza. Ina ndichika sindotochika kuchika kwacho nokuti ndokunotyisa. Ladies and gentlemen, tadzoka mudare ratateguru Simango Machembere. Vamemboziva vachinzi prophetess boat cutter. The reason why tiri kurimenda kuti ndivo hatisida kuti vanhu muzotanga kubvunza mucomment section kuti hasiri here boat cutter uya ndivava, asi zita ravo rachinja izvezvi vakunzi tateguru Simango. Munongana muda kungowadedza nezita rekushanda munongoti Machembere bosi tateguru rinogona dasi rinogona kukuremerai. And ndina DJ wenyika oyo ndatinge ndimbosvike ndimboonewo tateguru because last time ndakapezekwe kunoko wanga uri prophetess saka ndimboyatsonzwa kuti zvikufamba sei zvakamira sei. Saka patilatangira ndeapa tateguru. Last interview yandakaita nemi interview yakati onekwei zvakanyanya, vanhu vane macomments avaipawo vachitaura zvavanofunga, but isu tinowanzoda vanyanyotarisa matestimony. Tine munhu akauya kunoko wamakabatsira akazenge akutotibato vachiti ko zvakadai munogona kutiudza more about that. Ndobatsira vanhu vakawanda. Saka hangizoziva kuti akauya kwamuri wacho ndeupi wacho kana ndakamubatsira nyaya yei, asi pamwe dai akakupai insight nekuti kana akauya akapa feedback kwamuri pamwe inini anotanga ndiudza kuti ndakuudza ana zigo kuti ndakuuya ikoko kuita sei kuzobatsirwa. Saka ndingatadze kuziva kuti munhu wacho yeye akazoya chikupai testimony ndeupi, nondobatsira vanhu vakawanda. Kuti ndichitaura manje inini ndinozonzi handina hana, uye munhu anenge achiona akanzwa nyaya dzake ndakudzitaura panapa ndobva ndasviba. Asi imi munokwanisa kutaura pazuva munobatsira vanhu vakawanda sei? Inini mashandiro andinoita ndinoshanda strictly by appointment. Saka day rangu ndinoshanda vanhu vakawanda sei it depends nemaappointments andinenge ndaita day iroro. Nekuti handidi kubatsira zvekuunganirwa nevanhu vakazara panze apo, nekuti ndinokoshesa privacy zvakanyanyisa. Because vanhu vandobatsira vazhinji havadi kuzikanwa, havadi kuonekwa. Saka ndinongoti munhu anoita appointment yake ouya kudare kwangu ndobatsirana naye, kana achitopedza zvakafanana chapanginda nemunhu kumasango handinge nevanhu 2 kumasango kana 3 kana 5 ka1 zvokuti notora kombi tozadza vanhu kuti handei kumasango bodo. Vanhu vandinobatsira inini personally ndakazvimirira, vanhu vanobatsirwa mudare ratateguru Simango vanhu vaivaya mostly ma high profile people yokuti haatodi kutozikanwa, haadi kusangana nemumwe munhu. Saka ndinongoshanda strictly by appointment. Ivo ma high profile people vanobatsira by appointment vanenge vabatsirwa matambudziko akaita sei? Vanobatsirwa matambudziko akasiyana siyana. Vamwe vanobatsirwa matambudziko ekuti vanenge vachidawo zvigaro kumabasa kwavo kwavanenge vari, vanenge vachidawo mapromotion kuti daenda kwidziridzwo ndaenda pakinzvimbo chakati. Vamwe vanobatsirwa nhau dzemabusinesses avo, vanenge vari mumabusinesses vachitawo zvavari kuita, varoda kuti business ravo ringokurawo zvinhu zvifambe negwara. Vamwe vanotobatsirwawo maissues epabonde chaiwo yekuti ana alaji ana baba mubedroom zvine zvisingaite sei zvine zvisingafambe zvakanaka. Vamwewo vanobatsirwa naudzewanani vari vakadzi. Vanhu mahigh profile vanoitawo zvebonde. Ko bonde rine basa nekuti uri high profile here? Kana honorable kana managing director, munhu anoremekedzwa munyika titarisiri kuona wakabvisa hembe uchita asina basa.
munorevei muchidaro nekuti kunyange mutungamiriri wenyika cheyebonde anotoita zvafanana nemi tateguru tonzwa kuti mukuita zvebonde munenge machipisa kaofisi yatateguru. regai nditange ndaseka wakati bonde rera kuti washungurudza handifunge kuti panoita problem nekuti ndiri munhu wenyama handitika kana ndakuita zvematare ndiri panguva yematare kana ndaapanguva yekuti ndabvisa hanzu dzangu dzematare idzi handipinde mumba nezvuma zvese izvi handipinde mumba ndakaisa ngundu yangu indakaisa machira zvinotongosara mudare mangu hazvigari mukati memba kana ndakutoitawo zvekuti ndakutoitawo zvemubedroom zvakatongozvimiriro zvakadaro iri homwe ndinogara ndichitaura kuti shure kwematare kune homwe kureva kuti inini ndini homwe vanogara pandiri ndo vanouya vachiita basa ravo pahomwe kana vachinge vatosvikawo ipapo totoita dare remunhu tobata basa rake tapedza zvotopera zvakadaro kana ndakutobuda kunze uko handisi kufamba ndakasvikirwa saka hazvinditadzise kudangana nemunhu hazvinditori nevana 4 hazvingitadzise kuti ndaenda mulabor nekuti vachazobuda ndiri mulabor hapana pavanombobuda ndiri mulabor hapana pavanombobuda nguva yebonde ukaona zvakutonzi tateguru vabuda nguva yebonde chinenge chatoo chikwambo munhu iye anenge aine mhiko yaakaisirwa yechikwambo inenge ichiri kuti hafaniri kugara nemurume kana ari murume anenge achinzi hafaniri kugara nemukadzi saka inenge chachikwambo chinenge chakubuda kuti kwaiwe uri kuda kurara nemunhu wedu isusu watinorara naye sei saka panenge pakuita varume 2 pamukadzi 1 kureva kuti hapana varume 2 vanogara pamukadzi umwe chete ndosaka muchiona kuti zigwewe ukaita mukadzi wako apa kana kuti girlfriend yako iye ukanza kuti anyengwa nemwe munhu unotora demo chonomutema zangofanga nemhepo dzezvikwambo chikwambo chaika chine shanje dzakanyanyisa saka chikwambo munhu anototanga kutobudirwa agotongebedzera kujuva mugofunga kuti chivanhu chisiri chivanhu but iri mhepo yechikwambo inenge yakagadzikwa pane munhu iyeye nekuti anga tateguru avabude nguva yebonde hakuna zvakadaro. Sparks nyaya yakadai unoiziva iwo wakaroora asi unombonzwawo pachitaurwawo nyaya dzakadaro wakamboinzwere nyaya yekuti munhu wakarara nemusikana obva atanga kubudirwa? Ya ini ndakatomboinzwa but pandakainzwa ndaitonzwa inzoni even nyanganzi mukadzi ane mudzimu haakwanisi kuti abudire mudzimu kumba kwedu isusu anenge akutobhayiza mudzimu aufanira kubudira kuti unoona kwaufanira kundiripa boza unga tiri padeni pangu mudzimu usina skira hauite but inini tateguru ndinoita ndakudzosera kumashure mijana ndire mubvunzo wandinawo ndeyekuti zvoni like zvandambotaura kuti ndichibva kuno kuinini ndaizoti muri prophetess nawo makunarapa nenzira yechiwanhu the same spirit kana masame tateguri wawo ndo masame ere amaishandisa muri kuchechi kana kuti zvinhu zvatosiyana kumaishandisa kana kuti holy spirit nawo makushandisa matateguru zvinyatsofamba sei transition iyi yakanyatsoitika sei zvinyatsofamba sei ipapapo zvimayatsotichekesera iwo inini Sparks kuti ndikupindure panhau iyoyo inini ndinotenda kuti semumhepo iyoyo iri kushanda ndiri kuchivanhu ndo mhepo yaingoshanda zvakare ndiri prophetess. Why ndiri kudaro? Chandakazodzidza nekuongorora nekunoona hakuna munhu anoita prophet kana prophetess asina chivanhu chekumusha kwake. Mukanoteerera dzinde remumusha maakaberekwa kuna tateguru vaitoita zveurapi, kuna sekuru vakaita zveurapi, ndo zvinotanga zviri pane mupi pane munhu iyeye. Asi chinozoitika manje vazhinji vafundiswa muri kuti vafundiswa nemachira kudzimba dzavo, vanotobika doro pagore rega rega rekutopembedza mudzimu uri pavari, asi vobva vanokumbirira kuti isusu tiri kukumbirira kuti timire tiri kurutivi rwerupfugamo. Ndokwa kunokumbira kuti vangaita sei, vanomira vari ikoko, vakuya vachiti in the mighty name of Jesus we prophesy chakati chakati, ndo zvavanenge vakuita nekuti ari kusarudza kuti pamwe ndikaenda kuti vanhu vandigamuchire. Saka inini rega ndinge ndinomira ndiri kurutivi rwipi rwemapentekosti ndiri prophet kana ndiri prophetess. Saka mhepo inongoshanda imhepo imwe chete, hakuna munhu anoita prophetess, hakuna munhu anoita prophet asina chivanhu chekumusha kwake, asi vanogona kutozvitsondokota vagotanga kutozviataka. Asi tikati handei izvezvi paoperation unotsvaga machira mudzimba dzevanhu, mukanotarisa maprofesi mazhinji vane machira echivanhu. In other words mukuri vati prophet mukomana uyu watone machira ndi watone mudzimu uri pavari. Mukomana upi? Iye agarapo. Ndati hakuna.
munhu wese anoita zvechiprofita asina mudzimu wekumusha kwake. Ladies and gentlemen, this is a very grave allegation iri kutaurwa. Mukaona ndakutaura nechirungu mozwa kuti ndakuda kuti vanhu vanzoke panapa. This is a grave allegation iri kutaurwa naMachembere, tateguru Simango, ende vanga vambori prophet before. Saka zvinhu zvavari kutaura kuratidza kuti vanozviziva. Maprofita ese ari kuona taakutofunga kuti mune machira oro mazango oro tsvimbo oro zvinhu zvechivanhu zvamuinazvo zvamusiri kutiratidza. Munoona kusaya nazvo asi munenge muchitirambidza isu kuchengetwa machira echi ekumisha yedu nechi asi imi muchida sei. Saka toda kuti maprofita kutanga naBishop Nyamakanga naApostle Alistair Chibanda ndimi maprofita ari padhuze atinoziva. Imimi mune machira akaimimi tiudzei kuti zvikufamba sei. Asina anobheja kuti handina tinomuinvita mudare rino handiti tisvikonomubata tisvikonomubata kana uchiti hauna tokuinvita mudare rino handisi ndozokubata hangu asi unozobatwa natateguru. Ndotange ndakukudzosera futi pamashure ndanzamuchitanya yekuti every pastor anenge ane machira anenge ainawo. Machira aya anomboya zoshande chii? Iro jira rine power rinoiswa pariri here? Rinozoita power sei jira? Kana jira ringoti jira obviously everyone kumba kwake ane machira ainawo, ane jira rainaro rikuonga majira epamubhedha. Kana uzoti machira ndoinzwa language kwakawanda. Bakunyatsonzwisa kuti kana chinzi machira vana machira asi vada kuti machira evamwe apiswe kana pisa machira ambori nesimba rakawanda sei uyezve machira akaita sei. Bhozi zedu simachira isusu toshandisa kufuka. Makutaura magudzi akaimagumbeze pamubhedha asi isusu kana taakuchivangu chitaura nhau dzemachira panouya wedha Muchembere kana kuti nditateguru vari pauri vane mafuko avo avanotarisira kana kuti mafuko avo avaifamba navo panguva yavo. Mukatarisa jira iri neri ijira remabvakure, indiri mabvakure, ndiri Muchangani. Machangani vanobva nekuMozambique uko. Ndwana Julius Malema. Tiri Machangani mukazongotarisisa mukanyaita history yacho takatoba kana fune maZulu the Nguni tribe kuna na South Africa uko. Saka panouya vanenge vagere pahomwe panobuda mudzimu une mafuko awa unotaura wekuti inini kana ndikifamba ndichita basa rangu ndine mafuko akati wokutsanangurira zvakafanana nejira reshumba shanu riri apo irero rine black nered newhite reshumba shanu iro jira iroro ndakaita zvekutoriroteswa. Saka it's either unoita zvekuroteswa kana kuti panobuda mudzimu unotaura kuti ndikuda chakati. Saka ivo ndo vanoziva mashandiro avaita vobva vanotsanangura machira avo. Hembe yandakapfeka ishi ine blue newhite ijira rinomirira Muchembere ari pandiri ndere Machembere iri kwete Dynamos. Aiwa risire Dynamos ndere Muchembere agere pandiri anditika mukaona rinenge rine black newhite uku rine black 2 meters uku rine 2 meters yewhite rakasongedzwa nepakati ndere madzitateguru natateguru Simango vanenge vari patira vanenge vachifamboni pane Machembere zvakare anditika. Saka mafuko anongoenderana nedare riri pauri tiri kuchivanhu ndosaka pamunoona paye mudzimu pamotanga kubuda unotaura kuti ndakashama ndina mafuko angu ekuitisa sei ekuitisa basa wotaura ndikuda mafuko akadai mudzimu zvakare une chituro chawo ndine chituro changu chandikagarira panapa ichi chemuti chakavezwa soko nekuti sirivaira soko tirana mwene wazvo. Saka vane zvituro zvavo zvavanotsanangura vane maitiro avo avanotaura kuti mudare mangu ndoda kuti munge makadai nekutofamba kwenguva muchatondonga ndichibuda ndakapfeka mbikiza nekuti idare randakatoudzwa last week ndikanzi isusu vekwedu tiri mabvakure ndifanira kushanga ndine mbikiza. Mbikiza zvimasketi zvaizviya zvinosvikawo mukasaka namasouth africans vanoita chivanhu chavo vanenge vane zvimasketi madi kuramba handirambi ndo zvavanenge vachida nekuti ndakatanga matare echivanhu ndichibva muuprophetess. Saka vane mastage avanenge vada kuti ndinosvika ndichinopinda. Saka ndakati ndifanira kuva nembikiza nechikabudura cheblack pasi
chandinotopfeka kuti chikabudura changu ndandakagara nechikabudura changu mokiziva chikabudura ndo shoti shoti rangu randinoisa pasi rebleki nembikiza yangu nemapfekero andakaita uko nezvuma zvanginenge ndakaisa muchiuno nezvuma zvanginenge ndakaisa mupi ndakaisa muhuro. Saka ivo ndo vanoziva matare avaibata nekuti isusu vekwedu vakanga vari veumambo panguva yaya yeumambo. Sekuru vangu vanobuda pandiri Maira vanga vaine maspiritual gifts. Saka panguva yehondo yaya vaitoendwa kwavari nevakuru vokosvika vogara pasi mudzimu wotobuda wotaura handitika wototaura kuti kuhondo kwamuri kuenda munofanira kudai ndokuti mukunde kuhondo dzamuri kuita sei dzamuri kuenda. Saka zvariri jinda rine zvarinouyawo rinazvo kuti wewawo mwe yangu asi kuti matare angu achitekaidzwa ndikuda jira rakati machira hatengeswe nasahwira haukwanisi kuti wauya kudare kwangu ini kwatateguru simango ndobva ndakuti senitenga jira rakati hakuna zvakadaro. Vekwako ndo vanokurotesa machira vari kuda kana kuti mudzimu ndo unobuda wokutsanangurira machira auri kuda kuti uite sei ushandise mukati meupenyu. Saka vari kutengesa vanhu machira vari kubaka vari kutengesa vanhu machira ndingati vari kuba asi vari kutouraya matare evanhu nekuti mukazvitarisa izvezvi Sparks munhu anenge aine guchu remachira akazara kudai soo mumonaki munhu iye haatorina kana mudzimu uri kubuda haatorina kana matare ari kubata haatorina kana chaari kuita. Vanhu vakungoita zvinhu zvekungoita chivangu chekutsvagira mari kuti munhu wese apinda mukasvika munhu ane pendi yangu yakatsvuka wobva wonzi wowo nemanjuzi ari pauri tenga jira regold tenga jira reblue tenga jira rakati. Vanhu ivavo mukazotarisa life yavo kuti pavaita mamonaki emachira upenyu hwacho hwavainzi tengai machira nganasahwira hwatambanuka here. Life yavo yakaoma zvisingaite. Mukatarisa vazhinji muri kuona kuti vari kuzviti maslay queen vaivaya vari kunotengeswa machira egold machira esky blue anopenya vachitengeswa machira ewhite. Vanhu ivavo vari kutengeswa machira nasahwira vonzi une manjuzu. Hakuna chinonzi manjuzu kune njuzu. Sahwira akafangana seni ingini sahwira munhu anobatsira. Saka munhu aenda kuna sahwira kunobatsirwa enda mudare unobatsirwa munhu ari ngosvika kunzi une manjuzu ekuti uite mari nekuti vanhu vangori nementality yekuti munhu akaita manjuzu anoita chi anoita mari. Obva atengeswa machira ayaya atengeswa machira obva endiwana yekumadziva achibva ikoko upenyu hwake hwese hwakutanga kutooma nenhau yekuti hakuna njuzu kana kuti hakuna vemadziva vanogara pane munhu anenge asina mudzimu. Kuti ini ndise dare remachembere neharahwa dzekumadziva inhau yekuti pane dzimu riri pandiri. Dzimu ndo rinozvinokokorodza nevashavi kuti vauye pauri. Saka vanhu vari kuzonorasiswa vachitengeswa machira vakinzi itai zvemanjuzu vationa upenyu hwake ukamutarisa haana kana mota haana kana imba ari kungoenda kunoshavirwa varume. Hakuna njuzu inoshava varume haitodi tsvina haitokutendere kunzi nhasi warara nemurume uyu wapiwa mari mangwana warara nemurume uyu wapiwa mari hazvitotendere tsvina. Saka hakuna dare rakadaro iroro. Ndanzwa muchitaura nyaya yekuti sekuru venyu vainzi Maira then imi munonzi tateguru Simango. Dakungonzwisisa kuti munokwanisa here kuti unogarwa nemumwe vanhu kana neimwe senemu kana neimwe zita here then iwewe wekwako waine nemwe zita like papa ndanzwa mazita 2 tateguru venyu tateguru Simango nasekuru Maira zvingazofamba sei? Aya hasi mazita 2 chimira ndikuudza hasi mazita 2. Sekuru vangu ini vanobuda pandiri ndisekuru Maira asi isusu tiri ana Simango. Ana Simango vaira gudo kwedu gudo rinonzi Simango vaira gudo ndo ana Simango tiri ana Simango vaira gudo ana mahomu ndiri kupaona. Then imi mabatsiriro amuri kuita izvezvi mava muprofita mava machembere tateguru. Before manga muri muprofita kwangu ine mari dzempiro dzaibviswa kwangu ine mari dzekuti vanhu vakwanise kuonana nemi dzaibviswa. Izvezvi makushanda pachivanhu muri kushandira pachena here kana kuti ngoma ndiyo? Ini ndinganyepa kundoshandira pachena. Vamwe vanogona kubuda vachinyepa kuti ndoshandira pachena chingoya asi mazosvika panzvimbo makuzosvika muchiudzwa mari kunzi mudare meda mupinde pasina ukwati asi pavanenge vachibuda vachiita sei vanenge vachikunyeperai. Hakuna dare rinobatwa pasina badza. Hakuna zvinhu zvakadaro. Unotobvisa badza rako mukati mechi mukati medare. Wabvisa badza rako redare weitirwa dare rako
uchinge waitirwa dare rako, pauchaitirwa dare rako ndo pauchazoudzwa kunzi dare rako rufanira kuti waitirwa dare rakati nerakati nerakati. Kana riri dare rekumasango woudzwa kunzi panda ukwati hwakadai, kana riri dare rebikiro panda ukwati hwakadai, kana dziri nhau dzekuti nhau dzedzimba panda ukwati hwakadai. Ndo mashandiro azvinoita. Ukanzwa vaya vanobuda vachitaura kuti kana muchita zvechokwadi itai zvemahara, ndosaka muchiona kuti there is nothing for free, hakuna chinhu chemahara. Ukaona chinhu chizi ndechemahara, it means you are the prize. Iwewe ndiwe prize yacho, haungaitirwe zvinhu zvemahara. Chitunha chaicho chafa Sparks, kuti muchipinze mumochari munobvumire kubhadhara chitunha chafa. Modi kungotaura kuti chitunha chafa ichi hatibhadhariki, chitunha chaita sei? Chafa. Asi unotonzi kutoti munhu apinde mochari panotodiwa mari, notobhadhara mari. Bhokisi rekutoviga munhu ari kuenda kunoora, chinoora pasi apa, motoritenga motoribvisira mari. Mototenga according to grade, tiri kuda rakanaka rakadai, hakisi kuda rekumbare, tiri kuda rakati, tiri kuda rekunyaradzo, tiri kuda rechokati rekwakati, tiri kuda rinoita 1000, tiri kuda re2000. Hakuna chinhu chemahara. Alright. Tiri panyaya dzemari papa. Mari idzi dzematare idzi dzinosiyana here nekuti idare rani, uyezve kana kuti dzinoiswa nematateguru ndinokuudza kuti muzukuru wangu toda makwati akadaiwo, kana kuti imimi sehomwe ndimunongoti kuti mazuva ano ndakambowana kana kawaya kana katuwaya okedare zviendera nematambudziko enyu aminawo zvinhu mapuraizi aya anofamba sei? Ndichitanga kupindura panhau yekuti zvichiendera nematambudziko, inyange handina matambudziko, especially financial problems. Nditori right zvekudaro. Saka handingati hanzi ndinochaja nakodhi nekuti nhasi mumba hamuna hupfu, saka rega ndichaje mari yakati, kana kuti mota iri kuda fiyo ndichaje mari yakati. Inini mazitateguru angu vakatanga vatondiropafadza, vakandivhurira inini upenyu hwangu. Ndikaona ndichitoshora, ndinenge ndichitoshora hangu vagere pandiri nekuti vakandivhurira. Asi chinoitika panhau dzematare zvakafangana. Inini ndakanga ndiri prophetess, handina kuita matare kunodzidziswa nemunhu. Ndakatanga kuita zvekutorota, ndichitorotesa kunzi dare rekusango, unoenda kusango unodai. Ndobva ngatoudzwa nemari yekuti dare rangu rekusango rinobviswa mari yakati. Kana riri bikiro, ndotoudzwa kuhope, pandatanga bikiro ini ndakatoudzwa kuhope kuti bikiro rine mari yakati. Anditi, asi inini pachangu sehomwe ndazoonawo kuti mupwera apinda uyu, mari dzakataurwa dzake kunzi dzingadzibviswe padare rakati. Ndona kutoonawo ndega pamhepo kuti zvinhu zvakaita sei? Zvakatomuomera. Ndotokumbira tateguru, mupwera uyu, asi mari dzamakataura kuti ndozvinofanira kubviswa padare iri haatodzikwanise, anoda kutosunungurwawo, zvakamuomerawo, madima murerutsirawo. Ko iwo matateguru ava asi mari ini vanenge vada kuzoishandisa? Haisi nhau yekuti ndo vanozoishandisa. We are on this earth and earthly things need money. Chese chaunoita chese chaunoita panyika chinotoda mari. Hapana pandinofa ndakapinda musupermarket ndotaura kuti ndinitateguru simango, kana kuti ndini bolt kata yaya anozikanwa ndipei grocery mashopu, unorohwa ukazvirega ukanzibudai muno. Ndinosiya nguva yangu, ndine mabusiness angu andinoita, ndine maprojects angu andinoita. Ndotosiya nguva yangu kuti ndigare pasi ndigadzirise dambudziko rako. After ndapedza dambudziko rako, ndine vanhu vangida kudya. Inini wacho ndotodawo juice, ndotoda amarula ndiye ndofara nestrawberry lips, ndotodawo amarula. Uri kutarisa whisky ripo. Haisi juice amarula. Amarula haisi juice. Aiwa, abva atarisa whisky ripo, iwhisky yoni. Isusu tiri mabvakure kushandisa whisky pamatare edu. Toshandisa kachaso pamatare edu, notiri mabvakure. Tokusasa kachaso newhisky pamatare edu. Ko mabvakure andike mudzimu wenyu chimidzi mudzimu uyu ndio kuna Mozambique andike zvinoshandidzana sei nekubatsira vana veZimbabwe imi musiri vemunomu? Sparks, wakambotarisire kuti matare eZimbabwe anobatwa nemabvakure. Zvakaitika panguva dzemakare, mabvakure mazhinji ukatarisa mabrandaya, kunyanya vaera soko kavatarisa, ndo vanonzi anapiri, anganapiri, vamwe bunyani paMalawi, vamwe nekuMozambique, vamwe nekuTanzania, ndiva anasoko, anasoro jena. Mukatarisa matare mazhinji eZimbabwe, hakuna dare remunhu mukuru
rinobatwa pasina muyera soko. Ndo vakauya vakanotama, vakauya vakanogara munomu vembiri vewedza ndo vamwe vedu kaivo vai handiti muri kuona manje. Saka ndo vakauya, ndiri kutaura kuti nyinyi ana sekuru vedu mukaenda ukoko kune village inonzi kwaChief Maera kutori nevillage kwaSave uko kwavakanogara ikoko, vakatopiwa mavillage ikoko, vakatanga kutobata matare ikoko. Mukapinda mese manyamfakosi umomo mabranda enje vakatora dzimba, mukapinda mese manyaGeneva ndo vakatora dzimba. Vanhu ivavo mabva kure ivavo ndo vakanobata muZimbabwe matare mazhinji ese makuru, kunyange matare vatungamiriri venyika, kunyange matare api anobatwa nemabva kure. Vari vaera soko ndo vakapiwa umambo. Vaera soko ndo mwene wazvo, panobva senye kuti vene vazvo vaye tisu isusu vene vazvo vekuti patinenge tasvika munogona kuita zvese mimwe mitupo yese. Ana soko vanenge vakanyarara vakatarisa zvavo vachonga zviri kuitika zvikiita sei, but panozonzi saying chaiyo vaera soko ndo vanenge vavaridzi, ndo vakutobata dare. Hazvazvongozvipikere tateguru bosi semumwe matakambotara naye anoera moyo achiti vaina moyo ndo varidzi veZimbabwe chaiyo saka haisi nyaya yekuti makungokoresa here ana mukanya kuti ndo vane simba, ndo vane pawa, nekuti imimi muri muera soko. Handingati nyau inhau yekukoresa, asi mukanobvunza vanhu chaivo vane matare vasina godo vakanokuudzai ndo zvazvitongori. Vaera soko ndo varidzi vematare, ndo vene vazvo, ndo vanotobata matare makuru zvisina kuzvikoresa. Mbonobvunzai vane mukaenda kune munhu asina godo asina chii, anokuudzai kuti anokuudzai kuti kana makuda kuti makunoita matare. Pane imwe mutupo vamwe vaira hungwe, vamwe ndakambobatsira vaitonzi matare ava vabatwa nevaira mhofu, nekuti pane nhau dzakaitika panhau idzodzo dzeukama pavaira mhofu nevaira hungwe ekuti havakwanisa kutobatirwa matare avo nevaira mhofu. Akatoenda mudare revaira mhofu akutonokanganisa dare rake, asi vaiudzwa kunzi dare renyu kana richitonopetwa ringonopetwa nevaira soko. Saka haisi nhau yekuzvipembedza kana kuti chakati, asi vaira soko ndo vene vazvo. Ndikupaona tateguru. I think tichisvika kumapeto toda kubvunza mashandiro amunoita kuti munoshandira vanhu vane matambudziko api, uye pamatambudziko api pane zvimwe here zvamusingagone zvekuti munhu abva atongogara hake aregera kana kuri kuti ane zvichamuwana angoziva kuti ndo zvaatosainira. Inini indotaura zvandinogona kana zvinogona vagere pandini, noti ini ndingori homwe ndikatoti ini ndinogona ndinenge ndichinyepa nekuti ndotosvikirwawo natateguru vari pandiri. Nhau dzandisingawanzobata inhau dzekubirwa. Ndonzwa vanhu vachichema zvisingaite nenhau dzekubirwa, tazobirwa ndakaenda kune munhu ndikanzi 3 days zvinenge zvadzoka hakungorohwa mari. Inini nhau dzekubirwa kazhinji handiwanzobata. Nhau dzandingatoshanda panhau dzekubirwa zvekuti wavharwa nemunhu iwe weSparks kana kuti Zigo, muchida kuita dhiri, munhu wautori nezita rake nesenemu yake, wauri kutoziva kuti mamuda kuita dhiri, munhu yebva akuvhara uine zita rake, ndiye munhu wandokwanisa kukubatsira kuti munhu iyeye angovhundutswawo kwaanenge ari, kana chiroto zvaanenge rotoita sei odzosa mari yako, ndiye munhu wandinokwanisa. But zvekuti mabirwa imba mamukaimba yakatsvairwa mari iproperty yese, izvozvo ndinganyepe. Kana uine dambudziko rotsvaga hako vamwe kwandiri vanhu ngavasauya. Imba inokandirwa futi poison, inonokandirwa nyama nepoison yotofanira kupinda uba mumba. Saka man issues yayo, asi kana wavharwa nemunhu kuti wangoda kuita nemunhu wamupa mari yako, munhu wokuvhara, pamwe ndoti akuhodhere chinhu wamupa mari, munhu wokuvhara uine zita rake nesenemu yake, ayeye haanetso, tinongoshanda naye mari otongonoshandirwa pangana tateguru odzosa mari. Nenhau dzewanano, ndine dare rakakurisisa kunhau dzewanano zvisingaite, nhau yekumisikidza dzimba zvisinei nekuti munhu wechirume kana kuti mukadzi. Nhau dzewanano ukoko vari pandiri ndinovatemba. Nenhau dzevarume vamwenisika nenhau dzepabonde vanenge vachipera simba pabonde, ukoko ndinotobatsira zvakanyanyisa. Nditori nematestimony vanhu vandakabatsira kuti anototi kana munhu achitoda rifera wada testimony yangu, I'm free kuti mumpe nhamba yangu
nditori nemareferals kumaishu dzepabonde idzi, nenhau dzekuuchika vanenge vachida nhau dzembereko, nenhau dzemabhizinesi vari kuita mabhizinesi avo, mabhizinesi ari kungodonha, zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, varoda kuti maclients auye akawanda. Izvozvo ndinobatsira. Nenhau imwe yekupedzesera vane mhepo dzezvikwambo, idzodzo ndinobatsira. Nevanoda kusvitswa midzimu, idzodzo ndinobatsira zvakare. Sparks, mubvunzo wako wekupedzisira. Mubvunzo wangu wekupedzisira manje ndandaya nawo but unenge wabva wapindurwa pano ema-answers aita se ataurwa apa, saka handisina mubvunzo but wakauya ndinobvunza. Ladies and gentlemen, tisakupa tateguru Simango Machembere mukana wekuti vatipe mashoko ekupedzisira. Tateguru Simango kutaura kwvanetse munhu angatombori mukuru wekereke, ende munoziva kuti munhu angari mukuru wekereke mashoko anoerera kunge rwizi muna Limpopo. Saka tateguru ndo mukana wesangana nevateveri. Zigo. Inini changoda kungoti nditaure kune vateereri, kana uchinge waita dambudziko usamirire kuti isvike richikomba. Ndakanga nemwe nawo ndakarogeswa mushonga wekensa, vanenge vaine kensa yakuita maronda yayo, ndakaroteswa wekuisa muporiji newekuisa paronda racho. Kana mine munhu wamunoziva nekensa muda kumbotesta, mushonga wacho panozobikwa poriji rezviyo morisiya ropora. Nditika iye yanika rwemahara mukamunza imimi rapora sadza irora. Nditika woita kuriita kuti rite straight kudai, so handiti woribhabhadzira, woisa mushonga wacho ipapo wonama papi pachironda chaichaya chekensa. Within a week ronda iro rinenge ratosvava, rakutoratidza kuti rakuita sei, rakutovhara. Mushonga wandakatoroteswa iwoyo, nekuti ine mishonga wanga ndambodzidziswa mumatare ndoika zvokutoroteswa mishonga kana riri dare rechakaita zvokuroteswa. Saka inini nawe ngoda kuti ngosirira kuvateereri, inenge ndiri homwe yatateguru Simango. Kana uine dambudziko, vamwe venyu mune musingade kuonekwa muchitya kuti pamwe chazodhumanga nevamwe tauya kudare kwenyu, kwangu makasununguka kuti muuye. Kana uine mota unotouya wopaka mukati, tokiya gedhi redu tozorivhura kana wapedza matare ako. Usarere dambudziko. Ukaona kuti murume mumba umu mafambiro akuita asisina kunaka, usamirire kuti zvikombe. Munhu ngaagadziriswe, ngaadzikamiswe nguva ichiripo. Kana uda kudzikamisirwa murume, kana chiri chipfeko chake chemukati, uya nacho tigadzire munhu aite sei, adzikame. Kana waita matambudziko epazvirwere zvepabonde, kune zvirwere zvepabonde zvaizvo kuti mwari kuenda kuzvipatara zvisingarapike, usanyare nekuti ndione mota riri kukurwadza. Mota rikabuda pakati pemakumbo ukanyarara kusvinwa, iwewe ndione zodzimara warara pasi wakuzorwara. Vane masiki ayaya ari kutadzikwa kuna chiremba, makasununguka kuya zvakare, tokupai mishonga yekumwa kuti masiki ayo neikuisa pamaronda pacho ipapo kuti sikiyo yepere zvachose. Vane matambudziko edzimba zvakare, uyai. Vane mhepo dzezvikwambo, mhepo dzezvikwambo zvakanyanya dzinobaka zvinhu zvakawanga ndizvo nyanya kutambudza vanhu. Mhepo dzezvikwambo, vamwe varume vanotorara, vanotorota vachirara nevarume vachirasa hurume. Vamwe vakadzi vanotorota achirara nemukadzi, achirara nemurume achitoita zvaanoita kuhope ikoko, asi physically izvo zvinonetsa kugara nemukadzi kana kugara nemurume. I think iyi nhau yandichachizongoda vhidhiyo yakatongozvimirira yakaita sei yakadaro, asi nhau idzodzo zvakare ndinoshanda nadzo. Vane nhau dzekumatare dzimhosva ndinobatsira zvakare. Ladies and gentlemen, ndivo tateguru Simango. Manambers avo ndo amaona ari kubuda pascreen kubva vhidhiyo richitanga kusvika richipera. Mukafona ma-instruction mene mapiwa ipapa ndo amunotedzera, and tichasangana navo pamberi apa mucharamba muchiona ma-videos avo, and with that we are out.